guys. Pasvika baba kale munhu wana akangwara kumberengwa, munhu wana akangoti changamu kumberengwa nemasoma hombe so anemusoro bhangu. Regai guys, just sometimes ungotenda zvakuti ndazonzwa ndazviona, because sometimes zvimwe zvinhu unogona kusara rihwari unotanga uchambosumudza maoko. Hawa yane zvimwe zvokuti unotanga uchambosumudza maoko netuwa kana usika panguva yekuti unosumudza urwani hwakuremerwa, wasumudza hwani udaiso, usika panguva yekuti unova kuderedza hwani kwakuderedza udaiso, usika pakuona kuti zvakafanana semaoko basi, nokuda kuti situation manje inenge ichikurambira, situation ndo inenge ichikufosa kuti no zvinhu zvauri kuita zvishani. Ina handidi kutaura zvakawandisa guys, ndodangu kuti mutarire kumasaidi awa, apa neapa pane zvinenge zviripo zvinongotaridza kuti pane zvinhu zviri kuitika guys. Muri kuzoona sezvi ndozokutaridza kamwe kavidhio kaduku so mungoona kuti guys izvi zvinhu zviri kuitika. Mufaro wakadai so wakamboitika, mufaro uyu hauna kutomboitika, mufaro wakaguma 1980, mufaro wakadai so, mufaro wakadai wakaguma 1980. Toda kutaura chokwadi guys, handina kana pakazomboitika mufaro wakadai 1980 ndo pakaguma mufaro wakadai. Umwe mufaro wakazongoitika zvawo pakanguva yakangobva vamugabe vachingobviswa, ndo pakaitika umwe mufaro wakadai, asi hauna kutozomboitika munyika, hapana kwakaitika mufaro wakadai. Saka guys ndoda kuti just mungoona mapicture ari kumasaiti kana maona guys, ku YouTube channel mupinda mulike, musubscribe so that you can get more videos anytime. Namukoma godi baba kali munhu wana anobva kumberengwa ari kungopenga muzvima social media umu, ari kungopenga. Hakuna umwe munhu futi ndiani ari kumberengwa anoita zvakadai, anoita ane ungwaru.